nyaya vanira vadhe kuti takaitonga muromo ikamirira judgment nhasi takachakatimisira kuti tiikomberenge rinyaya yekuti takatikumirira ruling inobva kukoti yamhangarwa neari kunoko achimhangarira ari uko kuti ndikuda zvinhu zvangu kuzorezesekatsanamiraikaita mudare kutamuizira saka yasvika ipo paya tichimirira judgment ndisingaziva kuti pamwe ari ukoyo tingati pamwe mweya wake pamwe chii chaitika bvazoti tida kuimhangara futi ndichimhangarira uyu saka panapa pane dzinotori makesi maviri yokuti uyu akabuda saplaintiff achapinda ipapa sadefendant iri semukesi saka yanhasi uno yatiri kutanga ndeyekuti mudare medu uyo akamhangarira uyo achiti akatora mudzimai wangu ndobva ndazobvudza pape mudare ari kunokupa ndopane nyaya iyi yakabuda pasocial media ichinzi swap and top uyo ari kunoko akaibvuma achiti ichokwadi ndakazotora mukadzi weuyo nemhaka yokuti uyo anga atora mukadzi wangu ndonyaya zvaino saka yadaro chakamire vakazoti hatigone kuikombera nemhaka yekuti nyaya iyi uyo ari uko akazoti inandigone kuuya toko kunomira mudare sezvo vekoti vakati tinotanga takupai ruling ndinozoita muenderere mberi nokuti nyaya yenyu iri kupi iri kunoku zvakare saka hatakuzopa takamisa nyaya kuti ipere pane uyu tichimirira ruling yekukoti uyo ndobva uya wachiti wakatora mudzimai wanguwo wakabvuma uye kuna chakamire dotiti kuti wakatora mukadzi wangu kuti ndakaitatora wako zvini wako handakutora saka taane imwe kuti ikapera yeuyu yoyeyo saka yeruling iye makungota muendera mberi mukavatoresa mukatotanga papi ruling ndiyani yakabata yauya ruling manje ndiyatachita kutanga tanogona kutaura nyaya yakatopedzwa neruling saka ruling zvayaita kunyange zvazvo zvakanyorwa muchirungu chamanikidzika nesaizi yangu yechirungu kuzoisa muchishona kuti hama dzedu dzesha kuchinzwa ari kunoku ndiyauya neruling chazvaita ndechekuti ruling hainozowaniwa nearuko anga amhangarirwa akaita musochina akadawira ruling ndobvanzi no ruling ichabuda unozouya mandeuno chipiri ndobva ari kunoku aenda musi wefriday ndobva apuhwa ruling ndokuti ndifonera ruling yauya shamwari nyaya iyi akakombera ndobva ndabvunza pafonya kuona kwangu iri kurerekera munani zvikanzi kuona kwangu ndatsikwa hama saka regai tichiverenga ruling yacho kusvika kwayakaperera tozoti chakamire weikombera tozwa tichakumbirwa kuzidii uye kuti kudini tienda paruling case number 349 of 2024 Mount Darien in the Magistrates Court for the province of Mashonaland Central held at Mount Darien in the matter between David Tsumba Mpapa versus Blessing Tongai Garwe. Muchishona zvinongotaura kuti Blessing Tongai Garwe ndianga ari mumhangariri respondent, David Tsumba Mpapa ndianga ari applicant kana kuti plaintiff kana kuti mumhangari. Saka ndozvatangoti kungobata kuitira pabiedu ruling ndokuti mutongo kana kuti judgment yakapiwa nedare risiri rinoka takutora zvepamajistrate. Okay, applicant approached the court claiming $10,000 of defamation damages from defendant, stating that the defendant slept with his wife, and when the chief's court ordered that he pays his property was attacked. The applicant approached the court claiming $10,000 for defamation damages from defendant, stating that the defendant slept with his wife, and when the chief's court ordered that he pays his property was attacked. Okay, zviri kunzi mumhangari uyu akaenda kudare rekumajistrate achinoclaima kana kuti achinomhangara kuti ndiri kuda $10,000 dzinobviswa nemumhangariri uyo nemhaka yokundisvibisa. Adaro chakazoitika ndechekuti pazonzi and when the chief's court ordered that he pays his property was attacked, pakazoti mambo vakazotaura kuti panofanira kubatwa zvinhu zveupi okay, it was from that attachment pane kubatwa kwezvinhu kwakaitwa kwakatsanangurwa namapapa achiti pane zvinhu zvakabatwa kunani kune vamwe zvichipuhwa. It was from that attachment that the defendant went about telling people that he is a thief. Mapona hanzi pakabatirwa uyo Garwe zvinhu zvake ndopa akazenge akufamba achitaura kuti inini ndiri mbavha.
zvaitaura namupapa vachiudza dare kwamajistrate ndabva zvanzi which has tarnished his name and people no longer want to work with him. Hanzi ndizvo zvakazosvibisa zita rangu zvobva zvapa kuti vanhu vasabvume kushanda neni. Ndava mupapa vaitaurira dara kwamajistrate. He stated that he was even tried in a criminal court and was acquitted after spending time in prison. Akabva neniwo ndakazenge ndatomhangariwa kumapurisa chaikoko kumatare ekucriminal ndikazenge ndatombobatiwa ndikazobviswa zvangu asi ndatomboita chinguva ndiriko akusanangurira kwamajistrate. He stated ndobvatsanangura zvakare achiti kwamajistrate ikoko defendant knew that all this was a lie but continued. Hanzi uyo Garo aiziva zvese zvaiitika zvitaimanyepo but aimboenda chete tipikerere nenyaya ipi iyoyi. Good. He stated even after his acquittal, and he stated even after his acquittal, defendant continued to tell people that he was a thief. And when you say that you went to my priest and you pick and you shoot the so I can't just very gentle. Uyo Garo akaendelea mbele achikuti ati ndilimbava. Arikuza dada. Tendably. He called 2 witnesses to testify on his behalf. Azakadana zvapupu zviviri kuzopupura kumutsinhira. Okay, rekaitishenda. Okay, ndaenda pese chokwadi zvataura mabagona. Nese matsanangurwa mese mataura zvakataura avo ndobva vazotaura zvakataura uyo. Takuenda pa ruling yecourt kuti yati kudii. Noti ruling yakuti the law on defamation in Zimbabwe is clear. To succeed in a defamation claim, a plaintiff must prove that a false statement was published to a third party about the plaintiff and that the statement is defamatory. Hanzi munyika yedu yeZimbabwe muno zvipa mutemo kuti munhu akanzi wasvibisa munhu ichokwadi mhosva. Asi yanya kusvibiswa panofanira kuva pane umbowo uzere hunobatika hunoratidza kuti mashoko yakazobva pauriyo yatienda kunosvibisa mumwe munhu kwete kundodasvibisiwa pasina zvinobatika. Idare ndakupindura mupapa. The statement must be false and cause, and it should also state that the statement must be false and cause harm to the plaintiff's reputation. In case it is not clear as to whom exactly the defendant say plaintiff thief. It is not clear to whom the defendant said the plaintiff is what? Is a thief. Muhurukuro iyo yakaitwa namupapa yakabuda pachena kuti hapana panga pakajeka kuti vagarwe vakataura kuti pamupapa imbavha uye kuti vakaudzani. Tikuenda mberi. And it is not clear when and to whom exactly did the defendant say words. And you have to pay the last statement. So that's the statement. It is not clear when and to whom exactly the defendant say words that are defamatory to the plaintiff. There is no need to go to other requirements when the first one has not been proved. Therefore, plaintiff has failed to prove his case on a balance of probability. This claim is dismissed. Zvanzi zvakabuda pachena kuti panga pasina umbowo uzere unoratidza kuti vagarwe avo vakataura kuti ava yaiva mbavha. Nokuda kwaizvozvo dare redu ramajistrate rarasa mhosva yavagarwe kutaura kuti uyu haana chaanofanira kutaura 10,000 kuti apuhwe nevavo nemhaka yekuti paumbowo wakapiwa ipapo hapana chakabata chinotaura kuti uyu akazvitaura. Yava muri makurukota. Claim yedu apa itakutoitangidza ndini yakukomberwa kukomberwa kwakakuko kuti ava vanga vakati vane zvimwe zvavari kuda kunoko kubva kune vavo. Dare rataimirira kuti ripupure kuti avo vanofanira kubhadhara here. Dare riri kuti zvawakataura Garwe kuti avo vakubhadhare taona pasina umbowo hwavakakunongedzera iwewe kuti uri mbavha. Naizvozvo hapana zvaunofanira kutaura kune vavo. ini ndaifunga kuti iyi nyaya iyi yanga isisinei nekuti isi tiibate-bate nokuti takaibata kana tinenge takutonga nyaya yapera mberi. Saka chataa takamirira nengirikine ruling kai yaitotibatsira nokuti tisatigone kuchinja nyaya yaiswa nekukoti. Ndaifunga kuti maingoiturika kuna Changamire yakadaro yobva yapenderwa.
aiwa kana uine chekutaura handi unozotaura hako atina kufarisa atakufarisa isu turikuti taure pane iyoyi amsore mama nyaya yandakaisa claim pa iyo yaraswa kwa magistrate haisiri iyo nyaya yandakakwirira kuno kudai judgment dzacho dzakasiyana ndine former judgments andiri kupomerwa nemurume uyu ndichisungiswa andiri kuwanikwa kwa magistrate ndakachena ndo chikumbiro chandinacho alright imbotiverengera claim yemurume uyu application yeiyo nditonaro application yacho ine haine yekunoku yacho claim yekunoku imbotiverengera iti ndokuti haine chekuita nenyaya yaverenga nechiterera ivabereki kana mautaura muita panze randakamangarira iko yamakamangarirwa randakamangarira ndiishi aiwa dzangufanana ndapedza nenguva dzendakachi kuzichaimboda mari bvakwanira chidarakamuudza kuti handikwanisi kumuripa yaakainapavakauya panapa uva kuti haina kuti anofanana saka tafanana paii takati kuti wakataura 10,000 handike kunoku ndizvo disemo ngachida kubhadharwa makosti nezvimwe zvakaatavangachida kuti vakatatika zvinhu zvikazodhurira zvinhu zvake zvipamusoroka ndizvo zvakutsanangura alright ayo timirai makadaro imboti nokuti mapepa apo zvinotora nguva kuti vachitsvagire mapepa tijekeserei kuti musoro wenhau yenyu muno mudare yaiti kudii munomuteti nenyaya dzakawanda musoro wenhau wemudare munomu ndeyekuti uyu akatenga kuita application yekuti nini ndakamutukana contempt of court ndobva ndobva yadismisswa ruling ndinaye pano ndokubva hanzi enda kucriminal ndobva aenda kucriminal ndobva ndaoneka ndifiti ndisina mhosva pano kuti nini urungoramba uchingondiclaimira makosti chindipo makosti andoramba ndichishandisa iye zvino ndakanga ndapiwa kombi nachief ukanditorera nechisimba ukatondimhangarira kuti uchidini ndakaba ndo yanga iri kutaurwa yanga iri nyaya yekombi asi iri panapa yaimwe isisiri yekombi yaye contempt of court ndo nyaya ndinayo ini yekuti muri kuda makosti makosi yamurikutaura mupapa ndo makosi yazotaurwa zvakare kwamajistrate kuti imimi makamboenda vakamboenda vachimhangarira mamwe matare vachidawo makosti zvakasvika pamupuwa zvimwe zvikatorwa zvikazomboenda vatika dare ndopara kuchiti avo vati makosti imi mazoenda futi mukati makosti zvikanzi no taona kuti andika semazvira maita imimi hamuna nidhi yekuti mupuhwe makosti neupi neuyo nhasi unofuti uyo akati makosti mukuziva kuti chii chataura saka makosti yamuri kutaura nimi nhasi unokati dare rinokati makupuhwa makosti ndipazotaura nagomboti takutoita kunge taenda pamusoro peiri noti iri kurambidza kuti hamuna makosti yamunopuhwa munhu wangaimhangarira 1 kuti akamusvibisa hapana ungo 2 papokuti akatibavha tichichizvezvi zvikudzi hapana saka hapana makosti yamunofanira kupona nhasi unotikati isisi mukupuhwa makosti takudzi isisi taoverraita nekikini ruling yekoti disemo nhasi unonepana padare inoraa kuti zinoregorozokota unofuti disemo kuti apapa makamhangara zvenyu gavo hana makosti ari kupai uye mi makataura kuti swap and top animabata ndakamutorera mukadzi wake muchibvuma muno kuti zvichokwadi ndakamutorera mukadzi wake nemhaka kuti iye akatora wangu saka popuwa makosti ere muchibvuma ndakatogomutorera mukadzi wake iko kutora mukadzi wake kwachokongamene waisimoza mambo wangu ini ndichida kutaura nyaya mambo wangu ini ndichida kutaura nyaya matangira yakaita murume ushu akatora mukadzi wangu inini ndikambata kuita sei kutora mukadzi wangu mukoma wangu abhe mupapa ndiye ukamutongawo kuri unotora mukadzi womudiki sei iwewe 2020 ndabva kudomboshanda ndapedza chikoro ndarorana nemukadzi wangu wandakabva naye kudomboshanda aiwa ndoda kutsanangura maitikira zvakaita because nini zvadaro uyu ndobva hazo vanambata futi mameseji ndopa akandipa $300 chachoko mhomwe andipa choko mhomwe inini ndiri kuona nyaya yeruramba ichinetsa ini ndopa ndakazoenda kune mukadzi wake vandadzorerawo ndadzorera inini haana kutoita zvekundibata ini ndi ndakatoita kuti yazviziva kuti ndava kumarikavhara nyaya yadaro yakabva yaenda kwachief chiweshe yaenda kwachief chiweshe ndomuka chief chiweshe vaitanga vakati handisana mbosangana nenyaya yevanhu vakadaro ndichazonobvunzawo vamwe vanotongawo nyaya idzi inini bva vanditi iwe taona kuti mupapa chimhangarao yako yekuti wakatorwa nauyu nagaro chisiya yako iwewe
ndobva vanditonga nini vandi ndofana kubhadhara uzvi 1.5 ndobva vasimuka ini yangu ndopenge yakwa nembiri kwa chief nembiri ndobva vandasimuka ini taenda kwa chief nembiri naiwo chief secretary wa chief chweshe ndokuya kwa chief nembiri achida kunonzwisisa nyaya yacho ndokubva ndavasvika vakatobvunzwa nzou nyaya maitonga sei yekuti ava vakomana ava vakachinjana vakadzi zvikanzi na chief chweshe ini ndandati ava uyu mupapa ndiye anobhadhara zvikanzi aiyo imini zvatakita uyu mupapa anga iwangu wakapiwa vakadzi vedu vese vakatorwa umwe wake apo wake apa tese tiripo mukadzi wangu akataura zvakataura uyu akataura zvakataura uyu akataura zvakataura zvikanzi ini ndaona kuti kana zvakadaro imi iwe mupapa ndichifi nembiri apo iwe mupapa dzorera $300 yawakapiwa neuyo chokumumwe chiye nekuti nyaya maita yakafanana nyaya inyibve yapera hakuna acharipa mumwe ndo judgment yacho iripo apo ndobva ndatora $300 ndobva ndadzorera uzvo chakazondishamisa inini ndechekuti ndagara ndikuti zvapera uyu akazouya nerori vanhu kwachief chweshe ndokuya ndokuluta zvinhu mushopu mangini vakatora grosari rese ishopu ndokusara akachena ndokuudza chief nembiri changamire zvamakatonga zvinezvi zvachinja uye uya adzokorora kuzouya unotora zvinhu zvakanzi aiyo mese mamune mhosva yakafanana kana uya adzokorora ini ndaakuchitawo kuti uyu ari yango judgment iripewo bhozi iya ndo zvaada ndobva vauya chief nembiri ndokuenda ndokutumwa komana ndokuenda kutora kombi yange isingatofambi kombi yachange yakatokufa ndobva ndapiwa inini bva ndaenda nayo kudomboshava uyu akazondifolowa kudomboshava ndokuya konditorera chikombi chene chisimba anditorera chikombi chene chisimba ndokubva andisira ripoti yekuti nini wewe wakaba kombi ndakasungwa nemapurisa mapurisa ndiyakatondivisa kunditorera yanga ane maneighborhood yanga anawo ndokubva ndatongwa pamai ndaro remagistrate court bva ndaonekwa ini handina kuba kombi kombi yangu yacho zvandikuti handina kuiba iri kupi handina kuipiwa ndakanzidzokera kwa chief nembiri ndadzokera kwa chief nembiri uyu paakaona kuti vanhu vakuya ndobva atiza mba atonditorera pisod achiti uyu ari kundinetsa zvadaro aenda nekombi yayi nhasi uno inini handina akatora kombi mari grosari rangu zvese akatora ende judgment execution yakatiwa nachief chweshe ndinayo pano execution yakatiwa nachief nembiri ndinayo pano nekutora kwakaita kombi ndinayo pano nemarekodzi yese aripo 4 yaaindisungisa ndisina kana tingaswerere nenyaya iyi yakambotitambudza futi payakambopinda mambo chitatu kutotonga kuti nyaya iyoyo mambo chief weshe akamboirefurawo nembire akaibata yamadotito ndoma yavo saka kuti nyaya iyi zvanda kuti imimi varume imimi uyai kuofisi kwedu swemani tobva tafinalize judgment takabata ruling yedu watapedza nyaya iyi mubva maramba mubvisa madaka mukuramba muchiongendesana makoti nyaya iyi yapera ende yakatopera zvinezvi nyaya iyoyo chingouyai tobva tapedza nyaya iyoyo changamire ndichitaura kudaro kudai akatora pisod aiwa tatopedza imimiwo takukarazviregedzai muramba muchikuenderana mumatare zvamuri kuita izvi kuramba zvizoita kuti iwe vagaru ani muzwa zvokutaura kuti murume ini ndikuti nyaya iyi yapera patakuramba chitipusha kumatare saka ndikuti nyaya iyi ngaiti wangu akabvuma kuti unyeba pamberi pechaunga pasocial media inisvibisa foni inekugakwaniri pachena ini ndakatodzorera ndikutoya mari gavarance moya kuseni na 10 mandi wena 10 tobva tapedza topedza nyaya yedu tatega yayedu tatega tobva taita